maititi vapromisa kurova Olinda next time yavachamuona vati iye vari kuda kumurova kusvika mukondombera wabuda mumusoro make. Izvi zvauya mushure mekunge Olinda ati maititi vari kutuka vanhu vari kuvafollowa avo vari affected by this pandemic. Aita mathematics dzake ndokubva ati pavanhu 2 million vanofollowa maititi, tichishandisa 1 in every 3 people are affected or are infected ne-HIV. Tiri kuti isusu pane 250,000 people vanofollowa maititi vane chirwere ichi according to Olinda. So ari kuti paunenge uchituka vanhu vemukondombera uri kuziva here kuti uri kutuka chero mafollowers ako. Maititi vangoti chirungu chawanyora hachinei, usambonzwise tsitsi yako. Nguruve ndiwe wainditukira status for years because yours was hidden. I'm only giving you your own taste of your medicine. Une mukondombera maishaki, let that sink in you. We never hid our statuses, but every time you would insult me uchiti edzi yapinda mumusoro. How do you feel now that I know you have it too? Zvaro dzaka ndati ndoda kukurova edzi iyo ibude mumusoro zichembere risinganyare. Don't play pity party, you don't start a war you can't finish. Wakazadza mwana akauya achichema. If I was him, I would sue you kukutorera mapoto aunoshaina nawo. Don't start wars. If you do, I retaliate. Jokire Federation rine mukondombera wakuitirwa maanniversary. So ndo mashoko amaititi vachiudza Olinda vakati amaininika hondo mukaitanga isusu tiri kuno kumastreets tinokupedzerai zvokuti munotozoshamisika kuti kuonda ndozvitangiriko. Inika iwo Olinda anga reminder maititi nyaya yepast yavo namaex yakaramba achitsimbidzira same fact iyoyo ndokubva taura zvakare yemukondombera tikati kwakusekana kwanakamba here kuti adii tachimira naye vakomana reminding me of my past and maititi wopindura Olinda serves as a testament to my resilience. I mean, overcoming the challenges that were meant to hinder me definitely means my God is steadfast in his support for me. My scars are proof that I have endured and emerged victorious. Today you cannot define me by my past experiences because I'm now stronger, wiser, more successful and powerful. My presence disturbs your peace because it is a manifestation of what you thought I would never achieve. However, God often uses the most unexpected individuals to accomplish great things. I am she who cannot be broken, neither by words nor by past experiences. This is because my current circumstances are a testament to my growth. The lemonade maker, she went to hell and returned, leading the devil. The boss lady is here. Ndo mashoko maititi vari kuti hamungambonditsikiriri muchitondidadira muchindudza zve-status yandakauya ndikapandoga pano pajekerere kuti ini ndiri mugwere. Aiwa miswai inikani.